DJ Holy Boy. Yo. You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment, films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Yes. Ataura kuti hanzi ni shamwari ndinokudai zvokungaite kunyangwe henyu imi muchindituka. Yes. Right, ndine mashoka ndakataura navo ndiri kuJuma Films uko. Yeah. Zvakadii vana veZimbabwe, ndinoda kunyanya kupindura kune vanhu vari kuti Mwari vari kutiregerera muZimbabwe handiti. Ndinoda kuvataurira kuti aiwa Mwari havana kukuregererai, Mwari vanokudai asi imi ndimusingadi Mwari. Nekuti wani vana veZimbabwe dambudziko ravanaro nderekuti kana munhu akataura chinhu vanomutuka. Yes. Pakutotuka vanhu vanenge vachitaura ipapo havazivi kuti vanenge vachitotuka vatumwa vani futi Vamwari. naMwari. Right, chinonakisa Zimbabwe ini ndakataurwa ndikanzi key yekuti Zimbabwe inzi yanaka ndiwo unaye mumaoko mako. Nyika yeZimbabwe ichanaka sei? Pandakataura pacho ndikati zvakadii takontribhuta kuti munhu ane mari. Kana une mari yaunayo like uchifara hako kuti handida kubatsira nyika yangu because Zimbabwe is our country handiti. Wobvita mari yawina saka handina kubudisa direct handiti. Ndakataura ndakalika ndaida kunzwa maviews. Munhu akakomenda zvakandifadza munhu 1 anonzi Jacob Maramba. Ndiye akakomenda akati uyo munhu ndiye Moses weZimbabwe. Ndakafara zvingatekati uyu munhu afemerwa naMwari. Right, inini handidi zvepolitics. Asi zvokuti Zimbabwe inzi yanaka ndakazvidzidziswa zvese ndozviziva. Ndikakutaurira zvimwe zvinhu zvandinenge ndichitsaka nazvo chitotaura dina munangagwa zvokuti zvimwe zvandikatozvitaura kuti musi wakati wamunangagwa vanouya ukaenda vanogona kutaura kuti musi uyu ndouza so paine zvimwe zvinhu zvaikatotaurika ndiripo. Right, Zimbabwe haisi kuzonaka nokurwa kana nokutukana kana nokusoorana. Ichanaka nekubatana kwedu vana veZimbabwe chete zviri smart futi. Saka taura vana veZimbabwe kuti whether you like or not iko zvino ndamo manje ndazonyatsa kuchipinda nemusoro iko nango makanyachituka ndamo because inini ndakarwa nepunishment yenhamo uri kunzwa. Zviya zvokuti ukanzi zvakaitwa Jona zviyatodza Jona akanzi enda kuNinevha akaramba akazoti ati zvaoma akati handikandi hangu mvura ndifa handiti. Akakandwa akamedzwa nowe kanomubudisira kuNinevha kwacho ikoko uri kunzwa. Saka enda akanzi iwewe kana usati wabvumba basa iri hauzowini. Baba vangu vakafa vachifa baba vangu kuti vakatontaura ngati semusiporo kati mwangu uri kuti hako zvinhu zvakakuremera uri kuroiwa kudini but iyo nyaya yako iri apapo yeune basa rawakanzi unofanira kuita ndo raunofana kuti iroro kuita dani ukapedza basa iroro Mwari achakukomborera wapedza basa irori. Saka ndaakutopinda nemusoro wanzwa here hama yangu. Yes. Nangu vakatuka vaudzaona weZimbabwe ndiko zvino anonditukana tuko kusvika wapedza asi ndo zvichanakisa nyika yedu right. Ndinotokupai kutogurira munhu ndima umwe noumwe kuti muzvizive kuti mumwe noumwe akupinda pandima yake. Kuda kwako kana usati kwako warambira Mwari hauna kurambirani inini. Wozvino handingakwanisirwi kuti Zimbabwe inzi yanaka. Imi muchigara zvakanaka izvo zviri kutoona Mwari kuenda kumusha vachikwira mabhazi ndongoti zvavo vari ndoenza zvari chiri kunditatika kuti ini zvinhu zvangu zviite ndiijai. Saka kana tichirohwa nenhamo tese ngatirohwe nenhamo tese tarambira Mwari Zimbabwe yese handiti. Right, iyo ndikanyatsotaura zviripo. Murume wega kuZimbabwe handiti tikapanana muka wekuti at least $5 mukadzi $3 handiti. Ine politics haine nemapoliticians ndevana ife production yekuti tinovaka nyika yedu pabridge whatever pane vanga bridge randakaona kari kwamubairawo
ungati munyika muna vanhu vakapana vanhu vakafunda muzimbabwe bridge zvokuti mota dzinomirirana kuti imwe yotanga yambuka imwe yozoyambuka munyika muna vanhu aiwa hazvina musori izvozvo handiti tofana kubatana toita chinhu one ikozodzidza minyaka yekutuka kereti asi mukaramba izvi ndiri kutaura kuti zimbabwe tichakambura kusvika jesu achiuya asi mukabvuma izvi zimbabwe ichanaka zvokuti kuchatoya vamwe vanhu vachibva kunze kuti toda kukaona kamunhu kakaorganiza zvindasindisini izvi zvinhu izvi ndakazvidzidziswa ndichitoudzwa nezvingozi ita so unozofana kudai zvimwe zvayo nditoudzwa kunzi mangwana kuchaitika so saka izwi iri ekutanga ndaita vamwe maybe ndikaita muprofiti nasi muprofiti asi naingokudzwa kunzi mangwana kuchaitika so like musi wakatofamba kwangu ndakatonzi mangwana vatumwa vamwari vachasvika kumba kwako saka ndakatoti maybe pane something good ichatoitika pandiri kwautozonza kuti hamdara saka ndikati vatumwa vamwari vangu vaivazotora mudhara saka tikati varume $12 vakadzi $3 vari kumushavo ndikutaura vari kuruzeva I think kuti zvinhu zvedu zvinyatsojeka ka dai mambotipa ka a short background kuti vanhu vazive kuti message iri kubva kunani uyezve yakamira sei, because tikatongotanga kutoti vanhu ngavambobvisa $3 anenge achienda kupi zvine zvakamira sei vanhu vanenge vasina idea. Saka mukangotitaura iwo usamhanya kuti inenge ichienda kunani mari iyoyo. Isusu zvinhu zvatiri kuita hazvida kurwa mukati kana kutukana mukati handiti. Vakatotiorganizira tichange tine mabhengi andakataurwa kuti ndinofana kushanda nawo ndakazvitaura kuZimbabwe Films iCapitec neStandard Bank handiti, asi tichange tine munhu achange achibata mari iyoyo handiti, kana tikati dipi ngatibatire handiti, kana tikati vamunangagwa ngavatibatire but asi tasingadi kuti mapoliticians anyanye kupinda mazviri. Mapoliticians anofana kuona zviri kuitwa nevana handiti. Saka togona kungotsvaga munhu ari popular like togona kuti kana sauya ari kudhira madNA testa muzani uyu Tinashe Mugabe togona kuti Tinashe Mugabe ndinofanira kutibatira mari yedu but haatenderwi kuba because akaiba izvi zvina mwari izvi anofa. Uri kunzwa? Ndiri kupanzwa. Izvi zvina mwari mukati, munhu akaba anodini? Anofa. Ipapo anoZimbabwe ndinozokutaurirai ini ndakanzi hauna chaunoita ende for sure handikana chandinacho handinomuyepa. Ndakanzi hauna chaunoita kusvika wataurira vana veZimbabwe kuti ndo zviripi zvokutaurwa naNyadenga. Ndozvinoda mwari izvo zvana veZimbabwe handa kuti mwari atoitesa, mwari hadi simbe, mwari anda vanhu vanobatana woita chinhu one handiti. Kwete zvokutukana nokutaura kuti nyongara yoyoyoyo maAmericans ai mukatarisa maAmericans kuita kuwanisa zvinhu kubatana kwavanoita vanhu yamunozviziva. Yes. Saka isi tikabatana zvatinoda kuita izvi zvichatotozotedzerwa nedzimwe nyika. Uri kunzwa? Kutone dzimwe nyika zvandiri kutaura nyora mazuva angu kana uri pekunyora zvatichaita muZimbabwe zvichatozokoperwa nedzimwe nyika kuti Zimbabwe yanaka nokuda kwezvizvi saka let's copy it handiti. But mukoma wangu amuone kuti tinenge tamhanyira hurumende pamberi here tikatanga kuti takuda kutobatanidza mari takuda kutoita sei. Hurumende yedu ine mari ka yekutotengera vanhu mota nekuita zvairi kuita izvo. Mwari haana kana shoko raakakupa here riri kuenda kuhurumende. Inzwa murume. Ini ndichitaurirwa zvinhu izvi ndakanzi ndichatuma ngirozi yavamunangagwa navachiwenga vachauyawo kutaurwa kuti nguva yake yekutanga basa yadini yakwana. Last week vamunangagwa ndotoshamsika ini muri kunyora kuti vamunangagwa navachiwenga vari kunesana. Inini vakauya kumba kwangu ngirozi dzavo dzakauya dzikanyatsotaura zvikanzvawani nguva yekuti tichigadzira nyika yadini yakwana. Asi izvizvi ivo vakazviita vakataura kuti tinoda kudai nyika dzimwe dzakatarisa dzinotoda kubira vanhu chinyi mari. Saka zvikaitwa nevana manje vanhu vanobva vangu dzimwe nyika dzongodayo vanhu vakakontribhuta mari yavo vakavaka nyika yani. But vana vacho veZimbabwe havana mabasa kamukoma wangu, zvinhu zvakaoma. Vanowana kupi $3 nema$5. Hazimanikidzwe kana munhu asina handiti. Pane mumwe izvi zvina mwari kaizvi mwari anoziva zvawinazvo nezvausi nezvausina unozviziva here? Izvozvo ndozviziva izvozvo. Mwari anoziva kuti uyu munhu anayo uyu munhu haadi uyu haana. Hazvimanikidzwa kuti pachatobatirwa nafuti kuti zvakazvo asi wega untoona kuti abhati izvi ndiri kuramba hangu wega unogona kuti unooseni kuti abhati ndiri kuramba but izvi zvidendangoitawo izvi wega uri kuzviona. Because
unogona kuramba nditi wotozoona kuti production yacho iri kutoenda mberi iwe wakadii kuti uchiramba nemari yako hazvisi kubatirwa munhu kupfutisa handiti aiwa but inini pandiri kutaura ndepekuti mwari vanoshanda zvinhu neorder, vanoshanda zvinhu zvine gwara. Havangangotange kuuya nesolution vasati vambotsura vakuru vedu, because right now the situation yatiri takonzereswa neZANU-PF nemaleaders iyana Mnangagwa naChiwenga iwawo. Mukuru amenoti airtime yake yaperere kana kuti yaita sei, but zvandiri kutaura ndezvekuti nini hatingotangika kutoti takuda kutoya nesolution, takuda kutogadzirisa zvinhu simply because vanhu vakadai so vaita zvakati nezvakati. Tinofanira kuudzwa shoko rinomboya kuvakuru. We have got a lot of people who are missing. We have got a lot of people who are locked up. Kana Mwari wacho achitaura, anotaura sei kuti tibire macitizens mari asati ataura aadresa kuti taidza mari ari kupi. Vanhu vakafa paguku rahundi chii chakaitika. Masoja akafira musango ari kuchema right now ane mweya iri kutetereka zviri kufamba sei. Ndo patinozoti aiwa Mwari wacho ari kutaura zvisiri izvo, haasi Mwari ari kutaura. Because Mwari ndiMwari werudo, ndiMwari weorder. Ukaona panosungwa munhu asina mhosva hapana rudo, saka ziva kuti hapana Mwari baba. Ukaona panourayiwa munhu asina mhosva, ziva kuti hapana Mwari nekuti hapana rudo. Amen. Pamweni nangu handisiwe kuchechi, but manzwa zviri kutaurwa nemweya. Tangoenda zvedu one against one nemweya, tikatireka tibvunzewo, because tinobvumirwa kubvunza kuti but Mwari situation yatiri ari kuiona, itaidza mari akatsakatika ari kupi. Vanhu vakawanda vari mumajeri right now as we speak because of ZANU-PF. Chii chiri kuitika? Mawana. Amen. Isa comment section, otaurawo mafungiro ako, otaurawo maonero ako, pakaipa, pakashata.